kuitiswa. Tikazviisa kumutauro yatorwa kubvuma to be compromised. Izvo zvinakamira pana vaisamba vakazhande kumusha. Ndinoburuka. Asi handiri kwenda musha. Asi nokuti vadaro. Tinoenda kumusha. Kana ini nooneka vaudza kuti izvozvi handiri kwakati havadi kuenda ikoko. Asi pamusoro pekuti tine sungano, tine wirirano, ndakabvuma kukompromise. Nekuti munhu asingade kuita zvaasingade iye ngaazviroore, ngaazvigarira ega, ngaazviitire upenyu hwake. Nekuti hakuna anokubvunza. Manje ndikuona vamwe vakasunga kumeso kunge wada kutseura ungati musimaire. Munhu wese ngaamusimaire yakwiyo. Ngatismaire. Vakagara vakapira gotsi. Munopedzisira maita ndereka tendeudzai macheya anotendeuka. Tendeudzai macheya titarisana. Ndozvatoda kutaura titarisana nditika. Saka isusu tiri kuti kana munhu uchinge wapinda muwanano, kana uchinge wapinda murelationship, usati watanga kubhabhauka, usati watanga kudimbura mafungo segurwe, usati watanga kunetsa, ziva kuti ndabvuma. Zvinokashoma kuti zvipinde musoro mako kuti wakazvibvuma, nekuti iwanano. Kana muri muwanano munosiyana nemabusiness partners, mambodzidza zvebusiness panoka. Zvino kana muri muwanano kana kuti murelationship, hamuiti semabusiness partners. Nokuti mabusiness partners anongotaura kuti magetsi akapera, mvura inoda kubhadharwa, mumotauro kuti vana vanoda kubhadharwa fizi, vada vachi hazvina kakunyatsokukochekerana, hazvina hoche-koche, hazvina kakunzwanana mukati. Handiti? Ehe, zvino isusu kana tiri kuzvitaura tiri muwanano, tinonyatsozvitaura zvakanaka tichinzwisisana. Vakaroorwa hamuna chamakagona. Inini ndine murume ndakaroorwa, handina chandakagona. Kana ndichiti handina chandakagona, handisi kuti marriage yakaipa, ndiri kuti hapana chandakagona kuti ndinzi mai chisamba. Inyasha dzamwari. Nekuti vamwe vanodada nazvo kunge pane chavakagona, kunge pane chavakapasa. Hatina chatakapasa, hatina chatakagona, zvinongounzwa nenyasha dzamwari. Zvinongofanana nekuti ukafamba nemugwagwa uyu, mumwe anobayiwa nemunzwa, murodhi inonhongwa nemumwe 30,000 US, murodhi inowana mumwe munhu chimwe chinhu, kuti ndiri kufamba kudai ndakasangana nechidombo ndikachinhonga ndikatoudzwa kuti aiwa kg yegold, asi iwe wabayiwa nemunzwa imomo. Saka tiri munyasha. Saka hatiri vanhu vanodadira vamwe kana vari murelationship kana kuti vari mumarriage. Kunza ndinombozviona kwatinombofamba tichiita mabasa. Nzwa zvino waroorwa, unofanira kuti murume wako ndoa best friend yako, usatambe nevanhu vasina varume. Vaita sei? Havana chavakanganisa. Nekuti kana tiri kutaurirana zvewanano, ndinofamba mudzimba vakadzi havatani kuda kubva vachiita. Indiri mukadzi wofutika, asi kumboswinyana tichiudzana shuwa zvakanaka kana tiri tega kudai. Nekuti varume vakangoti vakadzi tinopfana, tinoita bvacha-bvacha. Kuti muri kutaureiko, ndiani ari kudzinyirira mukadzi? Vakadzi hatitane kuita entitlement, kutanga kuti ukaenda unoona mumba makanzi musha mukadzi. Musha mukadzi. Mazoita musha mukadzi. Musho wenyeri. Musha hausi mukadzi, nzwai zvinotaurwa namaisamba. Musha mukadzi kwaye. Musha yemukadzi kwaye hazvingoreva kuti munhu akangopfeka hembe akanzi mukadzi akunzi musha mukadzi kwaye. Tikaenda kumagwaro matsvene tichitaura nyaya yemarriage yewanano, marriage haimbori vakadzi. It's biblical. Zviri muBhaibheri kana muchiriverenga zviri correct. Hausiri muridzi, handisiri nemuridzi. Muwanano yakaitwa naMwari, Mwari ndo vakatozopa isu kuti helper, mubatsiri uyu,
akakukwanira. Saka tinopinda murelationship tichipinda muwanano sevabatsiri, kwete kuti ndisu varidzi vewanano. Tinotopinzwa muwanano, handiti murimo here nhai makunge asi maneta here nhai inoda vanhu vanobata magetsi kai. Aiwa kai kunebva mataura ungana maikenias handiti kubva mati unotopinzwa muwanano newadanana naye, angave murume angave mukadzi, ahusiriwe. Nekuti handiti anasisi vanotibatsira kumba kudhara. Isu nguva yedu patakatanga kuti musikana vainzi musikana aitodaidzwa kuti musikana, achitouya mama musikana, ndozvaiitwa nevanhu vese vakawanda wanda. Ndobva vazonzi kudzai, vabva vakunzana sisi sisi. Iye zvino kwakazoeka chirungu vakunzi helper. Handiti ka vamwe vanovatana anti, asi kubatsirwa kwakanaka, mubatsiri akanaka. Hakuna anogona kuita zvinhu zvese ega. Saka Mwari vakatipa kuti tiite vabatsiri vevarume vedu. Zvinhu izvi zvakasiyana kana tichipinda mumarriage. Kune vamwe vanongonosvikoputsa, achingoti gumbo rake kudai, munotoona kuti masamba asiyana. Achingoti gumbo rake kudai. Kana tiri mumarriage, basa remarriage kuvakidzira, kuvaka. Hanzi hakuna marriage isina yaunowana yekuti ndakasvika zviri right. Kunyange ukaroorwa nemurume, ndinotaura kuti varume noti tiri vakadzi tega, ndete. Kunyange ukaroorwa nemurume ane zvese kubvira kutsono kusvika kundiro kusvika kuchii, hapana chaunotadza kubatsiridza. Panenge paine zvimwe zvisina kukwana zvinobatsiridzwa nemubatsiri, nekuti rako basa rakaitwa naMwari, rako basa rekunge uri mubatsiri riripo. Zvino kana masvika ipapo, hoyo wakutukana naamwene wayo, ko wakubatsirei? Wasvika ipopai, munoziva paunopinda muwanano, unotosvika kuina vamwe vane nickname. Kunziva havane muromo vanonzi amachinginja. Ava vanonzana. Zvino unoona iwewe kana usinganzwisise nyaya yewanano, unenge utofamba nazvo amachinginja, amachinginja. Zvisinei newe. Kana uri muwanano, basa rako nderekunovakidzira, nderekunogadzirisa. Hazvirevi kuti unosvikotembirwa sengirozi. Handiti ka? Ndinoziva kuti vazhinji vari pano vari muchitendero chechiKristu. Handiti? Asi zvitendero zvese tinozviremekedza nekuti munhu wese ane chikonzero chekupinda muchitendero. Love ibasa. Love is a job. Haikona yekudiwa makangoti pava vakupusa. Munosheka mulove murelationship. Ndosaka kuti andina kana chandakambomutadzira mufungi akutodanana naJorgina. Ka Georgina anopfakanyika. Ndinovawachira, ndinovabikira, nguva yese yavanouya, ndinomuka kana kutodzisa sadza. Mubatsiridzisai zvenyu sadza, asi zvimwe zvamuri kuita ndezvipiko? Nekuti hapana chinobhohwa semarriage inobhohwa, serelationship inobhohwa. Zvinoita kuti vabhohika nevanhu. Kune vamwe vanongoita vanongogara vane zvinyamusi. Zvinyamusi munozviziva? Mamudzi. Nhasi ukavamhorisa, vana vandava madhuweka. Ukavamhorisa nhasi kuti makadikwa madhuweka. Aiwa, vamajejeje vanofara, nhasi ndinofara. Ndiripo. Chovamhorisei mangwana, madhuwe marara sei? Zvaita sei? Zvachinja papi? Zvaita sei? Vanhu vanenge vari muwanano nemumarelationships, honai kuti imimi muri kuita sei. Pane kumwe kuroora kunenge kuzvivadanda kuunza musha. Kogoitawo kumwe kuroorwa kwekunge kuzvivadanda kuunza musha. Saka ndati marriage, relationship, ijob, ibasa. Nekuti upenyu hwatinorarama uhu hunoraramiwa, hunoshandirwa. Kunotori nezviga zvacho zvekuti kana muri mumarriage munoitei.
Makaroorerweiko? Ndezvipiko zvamakaroorerwa? Vamwe unonzi vachinzi akarorerwa kabonde nekuti dai angaine pasina zvekuti hanzvadzi dzake ane hanzvadzi dzake dziri beautiful dzaangadai akaroora angadai hapana anombororerwa bonde. Munhu anoroorerwa companionship, ushamwari, ndozvinororerwa munhu. Zvimwe zvese izvi sunungukai kuchira maoko mupfeke maputi. Munhu anoroorerwa companionship, ushamwari hwakadzama, ushamwari husingagoneki nemumwe munhu, ndiwo hwaanoroorerwa. Hatisi kutaura marriage seiri mutsika dzedu nemagariro, zvekuti ukaenda nemusikana wako vakamutarisa kudai anosvika ndirei, anobika, anotaira mubairo, anoita sei. Asi ukaenda kuvarungu unoona riri zuva remuchato achipusha mukadzi wake akaremara muwheelchair kuti ari kunochata naye. Ari kunochata naye waanoziva kuti kana bonde hapana nekuti mitezo yake haina kuringana. Waanoziva kuti kana pastovhu amire nekuti mitezo yake haina kuringana. Asi ushamwari. Zvino ihwohwo ushamwari hwandiri kutaura hwakadzama ndiwo huri kushota pamarelationships edu, ndiwo huri kushota mumamarriages edu, nekuti iwo uri kuda mota yake hausi kuda munhu. Muri kubata? Musati dairi zviri pasi. Iwo uri kuda zvakati zvake, iye ari kudawo zvakati. Hapana kudiwa ushamwari hunoshandirwa upenyu hwese. Ndosaka pachitorwa mhiko wanano cheche nemarelationships aya ndokune mhiko dzekuti kudzamara tafu, nekuti munoshanda zuva nezuva muchiita chete kuti ukama hwenyu neushamwari hwenyu huende kumberi. Unorwadza ushamwari hwenyu nokuti kana manudira mota ikafa labhu yacho yachaita, kana yambenge iri mbinga kana isisiri mbinga hapasina nomuda, handitika. Saka iwewe ida munhu iye agodawo munhu, nokuti kana madanana achida ushamwari hwatiri kutaura ihwohwo, rudo rwenyu runomera maruva, rudo rwenyu runotumbuka, zvinogoneka, handitika. Zvino vanhu vechivanhu kazhinji kana tikaenda kuromenzi kuye havazivi. Zvino romenzi vanongofunga kuti vane nguva, ndozvinonetsa wanano nemarelationships evanhu vasinganzwisise. Mukomana akati akisonzi usikona vanhu irini, kana vanonzi pane vana imi, ko vana vanini kisi yenyuni. Vana ngavazive kudanana kwenyu nababa, ngavaone kudanana kwenyu, kubatana maoko. Munoziva kufamba makabatana maoko kana muchiri mukomana nemusikana, kana kuti muchiri panguva iya ari munhu. Murume wako kana mukomana wako akakubata ruoko so kunoita nguva gwinwa nestovhu, wabata stovhu nemvura, kunonzwa kuti gwigwi, handiti? Kaugwigwi aka kari kuzopera papi aka? Kari kuzopera sei? Ikako manje ndikutipirei, ndiko kamuri kutadza kari kugonekwa kusmall house. Handisi kuti small house yakanaka, ndiri kuti ndo kwakari kugonekwa. Small house inoteerera patinenge tichiita dzidziso, handiti? Tiri kuti vakungofamba makabatana maoko, umwe akabatwa ruoko nemurume wake anenge achitambudzwa kunzi ndiri kunyara, achibvisa ruoko, ko spaki ye inopera. Havachaziva ruoko rwenyu kuti kana mavabata unonzwa sei, handiti mazviona? Ndosaka muchiona machiremba magaincologist aya vanoswera vachiona vakadzi vasina kupfeka, vachirapa vakadzi vasina kupfeka, asi hapana chavanonzwa, nekuti havana spaki newe. Vanotongokurapawo zvako, ndose vachinonzwa kuti chipfeka, endai apapa, gezai nzvimbo yababa, itai zvakati, imimi musambotambudzika zvenyu kuti zvinochiremba, havana chavanoona pamuri, vanomuchiona kumba kwavo, nekuti ndiko kune spaki. Iwewe murelationship yako nemumarriage yako mune spaki here.
mune sparkle kamoto kanobarika kaita kuti mukaisa pachaja chinhu chine shoti munoona kuti tatatatata. Ndo zvinoitika murudo rwechokwadi, mune spark. Zvino vangani vachiri kuzviitirwa kana kuti vachiri kuzviita izvozvo zvekuti ukabata ruoko rwemurume wako unonyatsonzwa. Noti kana kuchechi kuye munomhoresana namufundisi panze anditi mufambe zvakanaka, mufambe zvakanaka. Mufundisi hauna chaunonzwa, kana iwe hauna chaunonzwa unoita ndatenda baba, ndatenda baba, maenda. Asi murume wako akakubata kana kuti boyfriend yako ikakubata, pane mutsauko anditi? Ndiwo mutsauko waunofanira kuchengetedzewo, ndiwo mutsauko unofanira kuchengetedzwa. Nekuti kana murume wako akuti akangobatwa nomwe mukadzi anozwa kwikwiku, akangobatwa nomwe mukadzi anozwa kwikwiku, kumba hakuna, iwe hauna. Kana uchida kupinda murelationship, ndati handiti kune kumwe kunonzi kuzviva danda kana kuzvivirwa danda. Unenge wangoenda uchifora, hauna chauinacho, hauna value. Value yawaendesa kurelationship yako ndeyei, zvekuti mukomana waye anoti ndakazviwanira. Baba vaye vakaroora vanoti chokwadi mumba muno muna mai, ndakazviwanira. Value yako yauri kuendesa ndeyekuti kudiniko value. Vamwe vanototi kunyange vari kuchimbudzi kuya, musandityire zvenyu, mashoko edu tinoputira. Vakana vari kuchimbudzi kuya akaroorwa mukadzi chaiye, akanaka sezvamakaita izvi, akachena sezvamakaita, agere ake pachemba kudai, akanzwa motikari yababa kuti dhuru, anobuda hapana mari yechingwa, hapana mari yechingwa. Mashura wangu baba wangu chingoro. Hapana mari yechingwa. Vamwe vakazorohwa nevarume kunzi mabika minzi, madziwana kupi? Mabika minzi, madziwana kupi? Mabika huku, maiwana kupi? Nekuti hauna pundutso, hauna chaungaite. Zvekuita zvakawanda, ndiri kupinda mumabhizinesi ataurwa mangwanani, maanzwa. Zvokuita zvakawanda, haungakumbiri mari yechingwa. Ndizvo saka muchipirwa mari yekahomwe kaike papa, kana iye zvinokwana maziki nemakwenzi muchapiwa ipapa. Nemari kuti havana mari yesoda tatenga derere, mopiwa ipapa. Saka isiri kuti shandai kana muchida kuti wanano yenyu isimbe, hakuna chakashata. Unonzwa vamwe manje vachitaura, kunzi amaisamba chinotinetsa kamungangotaura zvenyu kudarisa, chinotinetsa isusu istati. Uda stati yeiwe. Tsvaga stati. Kana usina mari yekutanga stati, tsvaga zvisina mari. Vamwe vari kuita upenyu nokutengesa manyowa. Ndove mombe haitengese ndove. Dzinenge dzichifamba so dzichidonhedza. Iwe uchinhonga. Anditika nechisaga chako manyowa. Manyowa ukaona pane maguruva kudai pane tsangadzi. Watowana mari yestati. Tsvaga. Nekuti istati iyi haina mari, haina chikwereti. Handiti funga zvinhu zvakadaro. Kwete kuti ukanzwa kuti apa vari kutengesa mazepe, ndo wakutengesawo mazepe. Ukanzwa kuti apa vari kutengesa mengo, wakutengesawo. Funga zvako wega. Hakuna format, hakuna anodzidzira kuti ugare nemurumeka ita so. Kuti ugare nemukadzika ita so. Wanano yese yakasiyana. Madzidzo aka? Wanano yese yakasiyana, ndosaka muchizoona kuti munhu anopedzera kuti shamwari dzangu dzakandifurira ndo vakandiudza kuti iwe ukadai murume anokuda, ukadai mukadzi anokuda. Hazvifanani, zvakatosiyana. Saka mukusiyana imomo ndimo mukusimba kwemarriage, ndimo mukusimba kwerelationship, mukusiyana imomo. Handitika? Inini ndiri munhu webhora, ndinofananidza marriage kana relationship nebhora. Handiti munoziva kubhora kune masabhu? Masabhu anoenda kwese. Kunyange rikanzi bhora rikutambirwa Bulawayo ringoenda uchipfuchirwa nebhazi kudai. Vanenge vasina kumbopiwa jezi ka. Ikoko pamwe anodzoka asina kutamba. Zvikanzi vari kuenda kuMadrid, anoendawo ikoko anokwirawo ndege, anenge achingorimo asina.
Saka ndo zvinoita wanano. Iwewe kana uri muwanano zviri kureva kuti wakawana jezi rebhora, unotori nenhamba yako kana 7 kana chii. Asi kubhora ikuku yega vanenge vapiwa vari kutamba mukati umu kunze uku kune masabu havabvi patouchline vanenge vachingomanya kudai. Handiti ka vachingoma ndo zvinoita kana wanano. Iwo pamapinda kuti andagarika ndazororwa. Kuna vamwe vari kumhanya vari kumirira kuti kana mumwe akakuvara gumbo ndapinda. Handiti? Vanopinda, unotobuda nestretcher, haioneki nemaziso edu enyama, but unotobuda wakatembedzanwa pastretcher, karosemary kapinda. Vanhu vanotozoshama kuti murume uya ainzi anonetsa, murume uya ainzi anodai, akazodiniko? Vakazopindirana panzwisiso yewanano, pakuita zvinhu zvoupenyu, pakusangomirira kusundwa sebhara, nokuti bhara hariende kure pawangorisunda ipapo ndo parinosvika chete. Saka munhukadzi, muka uzive zvinoitika muwanano nemumarelationships. Vamwe unoona chinzi vakaroora chembere yavo yakaitira zvavanoda chembere. Vakaroora mwana mudiki akaitira zvakanaka mwana mudiki iye. Asi tikapa chirungu kuti maturity has nothing to do with age. Munhu musoro make umu ndo mune munhu. Age yemunhu iri pabirth certificate. Asi munhu ari kupi? Ari mumusoro. Inini ndine 72 years pa next birthday. Kana mwari vandiitira nyasha ndinoita 72 years. Handiti ka? Asika mira uverengwe. Izvo zvimafoni zvakati kuuya izvi zvaparadza marelationships. Nekuti muri kutumirwa zvinhu zvakafumuka. Zvino chaunofanira kuziva iwewe, ukaona nhasi foni yako yachikwede watumirwa munhu asina kupfeka, ukaona imwe foni yako yachikwede watumirwa zvinhu zvinonyadzisa, waonekwa kufumuka. Vasina kufumuka havatumirwe. Kana mumakambani unotengedzwa kuti zonzi mukatitumira Rosemary munomutsana. Asi tumirai Mingi Mavis. Zvino iwewe unenge uchinyanduka kuti mazviona here izvi. Ndakambotaura nomumwe mutauri akati mamegabytes anodhura kutenga data anodhura. Asi zviri kwauri kuti muupenzi hwako unoda kuonei nemamegabytes ako. Muupenzi hwako unoda kuitei nemari yako yawaisa mufoni. Mukugona kwako unoda kuonei, unoda kuitei. Saka sarudzo ndeyako. Sarudzo yatinoita muwanano, sarudzo yatinoita mumarelationships ndiyoyo. Sarudzo yaunoita iwewe unoita sarudzo wakatarisana nemunhu waunodanana naye. Kwete kungoramba muchingopoda kuti amai yake vanoshupa stereki, amai vane munyama wakomana. Fanike amai yake vanonetsa stereki, akajaidzwa stereki namai yake. Baba vake vakazoti asiriwo, haurorwe nababa wake, haurorwe namai vake, uri kurorwa iye anodei. Iye ari kuti muri kupedza nguva nekuchamira vamwe vanhu, muri kupedza nguva nekutaurisa zvisina nhando. Iwewe nemumwe wako muri kuti kudini? Nekuti iwewe nemumwe wako ndimi munoseta game. Mukapota muchinotaura kuseri munhu achinonzi amai yake kuti amai ndofunga ndakaita mistake. Kana iwe uchinoti muri mumwe ndofunga ndakare. Zvaunoudza vanhu kana zvodzoka kwauri zvinobhutsura iwewe. Saka vasikana tenga iyi vhesi ndokuvhara pamwoyo kuti mudzikama. Vazhinji marriage dzaramba kufamba, marelationships aramba kufamba nehunzenza, chindenda, mob spirit. Zviri kungoitwa nevamwe gurumwa ndira uzobvunza kuti ukona patati kuite wambouya sei? Wamboona
akafa parikwa kuti chiuya iwe wangawamirapo wangawamirapo captain haudi kurasikirwa nezvinhu ziva zvauri kuita chindenda hachivake musha iwewe unodei muwanano yako izvozvo ndo zvaunovaka muwanano yako handiteerere murume wacho iwe uri kutaura zvinoteerereka here hausatombona kamwana kanonguuya akati amai guru vanotanga vakatarisa kuti amai guru unozodzinga wabva handitika ndo zvauri kuita kuwanano yako izvozvo anomboteerera unzi amai guru afamba aenda unzi akana ndikataura newo mufungi vanoenda mambotii muri kumbotaurei hakuna anombomirira amai guru handitika varume havadi zvekukompewa ka ndikutipirai ndinomboita musangano navo havadi zvekukompewa kuti fange zvamuri kuita izvo zvakashata stereki asi baba ningi havana baba gumba havakava vari bheta chaizvo vari nani chaizvo hakuna ari nani kupfuura wauinaye izvozvo zvifunge mwoyo mako vamwe havazive zvekutaura murelationship unofira mhosva yausina kupara unodzingirwa chausina kuita regai ndikukudzaika mukastori kadikiki mumwe murume akafa kuchipatara chimwe handiri kuchitaura zvangu saka vanhu vanotaura varume vaitaurirana mhinu kupi kupi kwavaitaura kwavaigocha nyama kunzi murume uyu handinoti afani asi vari kuti mugoti wake wanga wakakura mugoti wake imatouziva mugoti saka masekerera munouda zvioberei maoko saka baba vaye vasvika kumba vakudzowadzimai vavo kunzi ufungika pane baba vakunzi vafasi anzi mugoti wacho wanga wakasi zvikati ndamuziva ndijoramu murikoerasikana zivai pamunodaira zivai pamunonyarara kunyange dai akaziva kuti ndijoramu ndo zvaunotaura padi kuri wako nekuti vachada kuziva kuti joramu makasvika sei kuona mugoti murelationship nemumereji yako ziva murume wako ziva mume wako wekuti kunyange mukamira muri parwendo so zvikanzi ndiigireiwo chikafu haungosweri kubvunza kuti muri kuda nhingi munoda nandosiri kana kuti muri kuda nhingi muri kuda kristi kana kuti muri kuda sprite muri kuda ziva oda zvaangaite iye unoona achikwenya muno kuti ndakazviwanira ziva zvaanoda iye zvino izvi takati mhakuno majipi akazara kumazondo kwaferimono kunenduko kuepweth majipi ari ikoko mafortune ari ikoko isi tinomboendako kana chirongo ubvunza kuti muri kunyatsotsvagei unonzwa munhu achiti indoda zvamusadza nebhinzi amaisanga mumwe ari kuda zvake sadza nehaifiridzi iwe ukumba uri kungoomesa musoro kuti tadika lazanya ipai vanhu zvavanoda home cooking yakanaka dumbu remurume rikanga riri pauri ava kusii ziva ivo maresipi haikuna kuti mazuva ese madika haifirizi nyama yakasangana nemuriwo mangwana sadza rakasa vakafunga vari kubasa vari kuziva nekuti machekere enyiwo nyenzi akaita sei zvii zvakati dzidzaiwo kana nekuti tati zvinokwenenzverwa zvichikwenenzverwa zvichigadzirirwa nyaya yeukama ndo imwe inobata marelationships kana musingazvizive haikona kunotaura ukama hwamusingazivi ukama machinzwaka kuno kwaafrica we do brothers and sisters hatina makazini ukunzi uyu ndiye sister vangu chai uyi kazini yangu ndoita pachikazini kana makundida step back ndiri kazini chaiye ngaendeko hakuna anonzi chaiye kana uchipinda mumusha mevanhu
usasvikotaura zvana chaiye atiite mastep mother kunoku kuafrica, hatina mastep brothers, hatina mastep vakwira manera panonzi step. We do brothers and sisters kuafrica. Ndo zvinosunga izvozvo wanano. Takubatira chirungu padenga sebhasikiti, handiti? Kana uine murume wako unomudheta ka, you date your husband. Babaka, ndandida kuti musi wechitatu tiende kwakati. Imi madheti pamakaita dheti muchikuita zvekupanze pachibhuswani pachinduzi zvamunongofunga nazvo kudaro kuti ako ndichadeiko. Kana waroorwa hauna kusvika kutanga kweimwe chapter. Zvinomwe munhu anobva ati kana kugeza achageza, kana chinzi aiwa ndakatoroorwa ina hamena wasati waroorwa. Munoroorana every day kudzamara Mwari vakupatsanura iye rufu. Nhasi vauya maita izvi, nhasi vauya maita izvi. Ndikuona vamwe vanoda kuumbira Mwari kutya. Inda, pane avhundisa vanhu pano. Munoendawo kumbofamba, murume wenyu akakuti handei. Vamwe vakatorerwa varume nekuti murume wavanotaura kuti kubasa kwedu kune dinner dance. Unzi handigone zvedhansi. Endai nana mai nini, endai uendesa mumwe munhu ndiye ari kudzidza mangwana taakunzwa tsaona yakaitika, vanhu vai vazopedzisira vadanana. Endai munotsikwa makumbo muriko muchiti aiwa matirwadzisa. Mangwana munenge maakuzogonawo kuita sei kudhanza, handiitika munenge maakugona. Shingirirai, hakuna zvakaomapo. Zvishingirirei. Murume wenyu anodhetwa, murume wenyu ngaatarisike zvakanaka. Kana kunyange utsanana wamuinawoyo tinovakudza ivo vanotikudzawo. Kuitongoti vakangosvika muenda mberi ndaisa mvura samaita ndaisa mvura ndemugeza mbavha. Imwe nguva murelationship yakanaka. Ini ndiri kuwanzosimbisa wanano nekuti vemarelationship hatikubvumidzei kukumura hembe ikoko, nekuti hatisati maofficial ka mukatengesa mabhanzi zvikakurungwa nemugoti ko munhu anozotengereka nazvakuringika kana vashoma vanozoda kuzvitedza. Saka ini ndiri kuti imwe nguva zvatiri kuti itakuti munodanana nemurume wako mugonogezawo mese muchikurukura nyaya dzenyu muchikweshana. Hapana chinongonyadzisa, zvinotongonyadzisa benzi chitonzi amaisamba naisikana ndadii hangu ini. Inini ndiri kutokurukura zviripo zvamakaita chinotonyadzisa. Ndo zvakaitwa nevabereki venyu kusapureta pamuchinzi tiri kurodza mwana vaiti muri kunoitwei. Ini ndiri kutaura cheche pano. Fashoni munaiona inovhiringidza futi. Fashoni vanhu vese hakuna munhu akaipa. Mwari kuna Genesis pavakasika munhu vakati zvakanaka vachireva mabig dara fange isususo vana big dwindo vanditika vachireva futi ana tepi vakaonderera vachireva vari pakati vatsvuku nevatema. Mwari vakati zvakadini. Saka ivo akazokudza kuti wakaipa by whose standards. Ndiani anotaura kuti wakaipa kana Mwari akati wakanaka. Saka runako irworwo ngarukwenenzverwe ruende narwo mberi. Utsanana kuzvigadzirisa zvakanaka izvozvo nekuti Mwari vakati zvakanaka. Asi zvinokuna umwe wakutsuka vangu vari kubvira vari kuzora, handiitika vada kutsvuka munge Mrs. Trotsky. Makamboonawo munhu indakashanda nevarungu Stereken, handina kumboona kana murungu hwana akati mwana wangu anonzi Tafadzwa kana kuti chi. Asi ndogara chitaunonzwa munhu achitaunzi mwana wangu ane zita rechirungu anonzi dragon yemanji chirungu ka handiti. Saka isusu tiri kuti ngatirambei tiri vanhu vatema. Zvekutsvuka zvekuzora izvo zvinotipa makensa, zvinotikanganisa, zvinotipa kusaona. Takamboita programu yamanje nana chiremba kuti kuna vamwe vasadhiraivhe nekuti mishonga yacho mimwe inoiswa inokubvisa kuti auone ruvara kuti red here kana kuti green here kana kuti chii. Kuri kuda kutsvuka chete uchimbotsukirei. Naika handichada kutaura iyi ndezverimwe zuva. Tiri munyaya yedu yewanano, nyaya dzedu dzemarelationships. Kana waita marelationships
vana vamazuva ano mapusaka munenge muchibvunza mukomana wako kuti ndaida kutomboziva kuti ex wako ndiani. Unomudii iwe unobva watanga kududunuka kuti ndakambodanana naAron, ndakazodanana naJim, ndikazodanana naTom. Paunopedza listi yako hasina basa newe. Danana naiyeyo. Kana akubvunza zvekuseri zvakapfuura. Past is dead and buried. Ndiri kupota ndichibhururuka kuti nguva dzangu dzigobatika zvakanaka nditi chikuru chimwe chezvinhu zvikuru, nekuti zvakawanda zvikuru mumarriage. Bedroom rine mutemo. Haikona yangoti kana anababa mukuru kubhutsikana vauya vanotora mashitsi pabhedha wanano. Mubhedha wenyu wewanano unoyera, mashitsi enyu, magumbeze enyu anoyera. Kana zvatozoomesesa pamwe takuti parufu, kana zvatozonetsesesa ndipo pamunosheya magumbeze enyu nevanhu, but otherwise mubhedha wenyu unoyera. Urundibata? Tenga zvigumbeze zvako 2-3, zvimashitsi zvako zvimapeya 2-3, vaenzi vakauya, izvo ndizvo zvinenge zvichingorecyclwa, zvichiwachwa, zvichigezwa, zvichipiwa vanhu, nekuti bedroom rinoyera. Asi mabedroom aya anouya patatu kana musingazvizivi. Kune imwe bedroom inopereterwa kuti bad, kuti kwakaipa uko, kwakaipa. Kogoita imwe yechipiri bedroom futi na BIRD, bedroom yeshiri, yekuti vakaenda ikoko kunenge kuchitsviriridzwa kunge kune zisango mugiro. Kozoita bedroom yaBED, bedroom rekurara, bedroom rekuzorora, bedroom rekutamba pada iyaya yatataura iya. Kunonakidza, kunoitwa zvinhu zvinonakidza, kunosasaniwa, kunoitwa zvinoramba zvakakudzoserai pamwe chete. Asi sarudzo yako kuti pamabed, bad, bird wasarudza ipi? Munhu mwese atoziva yake, watoziva yako, saka handidi kunyanya kupinda pazviri, nekuti munhu wese azviziva ikoko. Ikokoku, kana zvinhu zviri kufamba zvakanaka, kana zvinhu zviri kufambiswa zvakanaka, sedzidziso dzatinopanana izvozvo, ndiko kunoteera kuchechi. Nokuti vamwe vanoziva kuti ndimi dzinotaurwa kuchechi, ikoko kunotaurwa futi nendimi. Abakadabila gata, alakutibela kulegotika, adakidibwa gaitega. Zviri kufamba zvakanaka, zvanzi zvinotakura vanhu, zvinosumudza vanhu, kunoita semune zvitundu museresere. Dzimwe nguva unotozopepuka wapamusoro peituguru oshakuti ndakakwidzwa naniko apa. Unenge wakutozodzika kudai, wakutozodzika. Chiri mudzidziso. Kana vana vangu vakomana vandimbo vaona kuti vakomana vatodzidza futi vava vanga vasingazvizivi. Zvese izvozvo zvinoitwa zvakanaka, asi musabatikane. Mwari mukugona kwavo vakagadzira migoti yakasiyana siyana. Kune mimwe migoti ndombe inotobika madhiramu epanhamo. Muri kwere
ndinobika manamba 12 ayi mapoto ebheki maungari kokozoitawo tumwe tungoti tudiki ndinobika tumoto tuye tudiki asi chikuru chandinoda kukudzidzisai saizi yemugoti haina basa mabikiro nokuti sadza rese riri kuibva sadza rese ngaribve kana kari kagoti kadiki unotoona kuti wakati kasadza kako kachirova matama kasadza kako kachidini kasadza kako makopakura ngapadyiwe sadza hapana chikonzero chokutya vamwe vakuda kundinyepera kunge mavhunduka neini dai panga paine maexray tangadai taona zvanizoda saka ngatiende mberi nedzidzisi vamwe gore ravakaroorwa kwanga kwakatarisa mubhedha ndiko kuna nhasi vatoone mwana ari kuyunivhesiti unzi imba yacho idiki zvekuti kana magetsi akaenda baba vanongosvika vachipaziva kuti uku ndokupiwa uku ndochii hazvinakidze ndosaka muchiona kuti mukaenda kuholiday mukaenda kuhoteri mukaenda kuloji ndiri kureva kuenda nababa kwete nechikomba mukaenda ikoko munaya muchiti takafara takanakidzwa kachenji ikako kekuti headboard yekuku yakatarisa uku windo iri rakatarisa uku kanokubatsirai imbopotai muchichinjawo izvozvo vasikana kana imba iri diki zvokuti hatigone kuchinja mbedha chichinja yaka kana maketeri muchinjawo kana zvimwe zvinochinjika zvekuti vanombopinda vachiti wandirasisa ndokwauri nhasongo ende kana patodaro panotobuda pada achii mazvionaka zvinobohwa kana zvinhu zvikaramba zviri zvinhu zvimwe chete kana maakunorara zvipei timetable yakanaka kune vamwe vanoti vakapedza kudya vakageza vakagaragara vakena unoita tsvina handikutotaura zvakanaka ndikudzidzisai zvinoita put off vanhu izvo itai timetable yakanaka yekuti kana mageza matsvinda maakuenda kunorara handitika maakuenda kunorara mageza zvakanaka kune manight cream anozorwa kumeso handisi kuti akaipa kune manight cream anozorwa kumeso kune maheti aya anonzi manight bonnet zvino manight bonnet ari kundirwadza mwoyo wangu nokuti vamwe vakuenda nawo kuchechika aisiruka iya nechibhandi aya night dress yeheti inonzi night bonnet aubude nayo kana panze tiri kuona vanhu vari kutsvaira nadzo panze nokuti vakaona pafacebook umwe munhu wekuamerica achifamba nayo aiwaka yakangofanana nenight dress saka wazora night cream yako wapfeka chiheti chako icho chiya murume wako akotsera iwe wakotsera munoziva kana munhu achipatika hanyatsoziva zvaari kuona akatipata anotya iwe wakazora zvinhu izvo zvokumeso nezviizvi kana tiri muwanano yakabatana zvemasokisi erugby yamunorara makapfeka muzvisiye hanzi tsoka dzangu dzinotonorwa neiko dzinotonorwa nei ruremekedzo kumurume ruremekedzo kuboyfriend nekuti tikatadza kuita ruremekedzo munhu wese anoda kuremekedzwa mufundi anoda kuremekedzwa zvino kune vamwe vedu vanobhidhaira kuti vazikanwe kuti ndo vari kutonga vanonzi mutupo wavo unonzi chakati mutupo wavo unonzi chakati pachechi pai pazere vanhu vanonyadzisa murume wavo kana murume wavo anonoka vanobhidhaira kuenda kwavari kutaura navo marume kunzi amushandiswa neipapa asi mukadzi akangwara anopfuura naipapo akazvityora achitoziva kuti avo anobva apfuura naipapo unzi muri pano aiwa ndagara zvangu kumotauro kana mazopedza zvenyu ndokwandagara uko vatonzwa meseji handitika zvinonga vaitira staira iyi vakazokuitirawo yavo staira nestaira hazvipindirani zvinoda kuti mutaurirane ndinoda kuenda ndikuenda chinopedza asi ndinokupai kana ka 2 minutes 3 minutes kekungoti mundibvunze mubvunzo ndinokuti ini ndinowanzoda kutaura nevanhu kuti chibvunzana musaite bonde rekuti harione
nekuti amai yake vakanditadzira, nekuti iye akanditadzira. Hama dzangu bonde rachipa rakutengeswa nemabhero. Hakuna zviya munosara zvenyu makati papata, hama dzangu motozora chimugoti chachikokera kumwa. Remekedza munhu wakudanana naye, nokuti kana uchinge wapinda murelationship, vanenge vari single, zvibvunze kuti relationship yangu iyi ndinoda kuti iende kupi. Relationship isina gwara ndo inongopedzera maapabonde, imimi musingafaniri kunge muri pabonde. Inzi pressure yacho yange yanyanya, pressure yekwaniwo yekupiko, nekuti imi ungati pressure yange yanyanya, uyo akati pressure yange yanyanya, kunze kuno kunoruma, kune mazino, vanhu vari kupera kufa nekuti vari kuzvipinza mumapressure avasina. Saka kana muri murume nemukadzi, zvese zvamunoita munoita pamwe chete. Maudzwa kugara pabhizinesi, munobhajeta pamwe chete, munoita zvinhu zvenyu pamwe chete. Kana muchienda kumusha, kana muchiita ende munofanira kuziva kuti varume vanoda kuziva shamwari dzako. Vasangokunyepedza unzi I don't mind kuti asanenge mukadzi. Kana idzofonedza vanokunyepera kuti vatarisa vanotarisa but pride yavo havadi kuti vaonekwe vachidai newe, asi zvizive. Asi ukaona uchinyara nefoni yako, mune karimu kakaturikwa. Ko foni munozviitireko izvozvo? Vamwe vari kuisa foni mapin number asingazovhurika. Ina handisi kuti musaise mapin number. Kana pin number yenyu iri yekuchengeta basa renyu rokubasa rekuchengeta, asi ngarizikanwa nemurume wenyu, nekuti rimwe zuva munooma shaya, munoita stroke, munorwara, munoita sei, mari iri mufoni menyu. Vanhu vashaya kana mari yekudaidza ambulance, ima muchataura. Kana kuti muzive kuti kuri kuitikei, munofa. Udzanai pini kana pasina chitsotsi chiri kuitika ipapo. Zvimwe ndiri kudimburira kuti tipanane nguva. Zvinhu zvese zvatiri kutaura izvi kuti zvifambe zvakanaka zvinoda Mwari, nekuti ndiye muridzi woupenyu, nekuti ndiye muridzi wewanano, ndiye akaikoshesa. Kwatinoenda ikoko ngatizive kuti tiri kuitei, kwete kungotedzera kuti shamwari dzakati. Benzi rinongotamba nevanhu vese vese. Shamwari dofo haina chainokubatsira, shamwari ine makuhwa haina chainokubatsira, shamwari ino urebi haina chainokubatsira. Tsvaga shamwari kana uchida kugara muwanano ine rufaro, wanano yakanaka. Tsvaga boyfriend kana shamwari yaunogona kunzwanana nayo. Panambosvika ipapo, pana nemubvunzo here waanoda kubvunza, anozvipiga ndiani? Munoziva kuti amaisamba vanga vari ticha ka vanobvunza, but ukaona klasi yacho yese yakangoti zii, unoenda kuna headmaster kuti vanhu vamandipa vari right here. Vanorwara nei vana? MC, ngotibatsira vanhu vaviri tinzwe mubvunzo. Chikumbira kubvunza nyaya yeage yemakore, uchiti zviri pabirth certificate. Unoitawo sei waroorwa nemurume mudiki kwauri, imi vaviri muri kuwirirana, asi musha wese kana dzinza rese they reject you, wotanga kudzimbuya yako iyi, chembere yako iyi. Unorarama sei muwanano yakadaro, even murume wako achiti don't worry, but paunosangana nemamadzimai kana kuvaroora zvongonzi hai wewe unongorima. Mubvunzo wangu mumwe chete, kunzi mbuya kutukwa here? Apa unenge uchizviona sekuti zvandakaita izvozvo ndikanzi mbuya ndatukwa here? Ndazvinzwa mubvunzo wenyu ndaunzwa kuti unenge uine murume wako mudiki akuti don't worry, kwenyu munoitirei wari nevanhu? Nekuti kazhinji kurudziro yatinopa, asi munogona kudanana zvenyu nemazina akasiyana-siyana. Kurudziro iri nani ka? Kuti iri nani handiri ka? Ndeyekuti munge muine mazera akangosiyana zvishoma.
nekuti kunyange isimba ratanga tichitaura riyaka rinoenda richipera. Pamaigobika poto 3 kana poto 4 usiku umwe chete, imi maakuda kubika imwe chete, baba vari kuda 3. Handii makaonaka? Ndokunozonogoibira nyaya yacho pakubika paya. Asi kana murume wenyu akuudzai kuti musavhunduke, kunyange nyika yese ikati muri chemberi, iye ationa bhipi, mukutakudzani. I think vakadzi vechidiki vamazuva ano, even nevechikuru, ndikuona sekunge pane shift when it comes to providing for the family. So ndikuona vakadzi vakawanda vachiita mabusiness, vachishingaira, zvichizokonzera kuti kazhinji vave ivo mabreadwinner mumafamilies avo. Saka ndachida kubvunza kuti tozvifambisa sei kana uchifila kuti uda kuti ukurudzire mumwe wako kuti ange ari provider for the family, even though iwe usingamaindi zvako kubatsiridza, usingamuemasculate, achiramba ari yebaba, but uchida kungotiwo meseji yako yekuti vaunze mari mumba isvike zvakanaka. Isusu tiri kuti vakadzi mapinda mubusiness, upenyu hwanaka, mai vakusenza, baba vakusenza, dzimwe nguva ndiwe uri breadwinner, murume wako akutoita take advantage yekuti toda mari, motikari haina fuel, motikari. It's the way you say it to him. Nzira yenyu yamunotaura nayo vanangu ndiyo inoita kuti zviite sezvinogumbura, zviite kunge zvisina basa. But mukataurirana zvakanaka murudo rwuye rwatanga tichitaura rwokubatana maoko rwuya, muromenzi yenyu yakanaka, mukataurirana zvakanaka, hakuna benzi. Iwe kubasa kwako kwauri kuita basa ikoko, vape nzvimbo mubasa mako. Zvino vana vedu vechidiki anobva aratidza kuti this is my territory. Haubati murume akatongoda matora mari yaipapo, imari yemaodha dzosera ipapa. Munotaurirana zvakanaka, handei nezvinhu zvedu apa. Iwewo ukatanga kunoziva zvinoita muupenyu, iwewo wapinda mubusiness, uri kuita zvakanaka ukuchengeta murume wako, asi upenyu ivhiri. Handiti kana ukachenama ukatuka mangwana pamwe warwara hauchakwanisa, munhu uye ndiye akuitawo. Handiti asi nzira yaunomutaurira nayo kuti baba munoziva kuti kudika business riri kufamba, asi riri kuita siri kufamba negumbo rimwe chete. Tikabatsiranaka, ndofunga pandiri kutengesera apa ndiri kunzwa kuti apa pandiri kutengesera pari kuita, asi ndiri kunzwa futi kuti sekona ikoko iyo iri kufamba futi. Ini ndanga kufunga kuti tikakamura zvinhu zvedu kaizvi, imimi mukanoshanda muruku, inini ndikashanda tirani, ndofunga zvinhu zvedu zvinofamba. Hakuna benzi ringarambe, hakuna munhu angarambe zvinhu zvakanaka kudaro. Nzira yamunotaura nayo kuti I am the breadwinner. Wangoda kuzoitira breadwinner aniko? Wangoda kuzoitira breadwinner aniko? Tati ndo pamba pako kaka. Tati ndo relationship. Vari muma-relationship musazozviroora. Tiri kuzviona stereki. Munhu ari kupa chikomba mari yekuti amurore. Saka iwe uri kupusisa vabereki vako here. Uri kupusisa ana baba vako vachiti mukwasha, ini ndiri kuda mari yerusambo, iwe wabvisa ndiwe. Ndiri kuda zvakati mombe, iwe wabvisa ndiwe. Hatifanirwi kuita izvozvo. Asi kana tiri mabreadwinners, ngatikokei varume vedu mumabasa edu. Kana akati no ndezvechidzimai, aiwa hapana zvechidzimai. Kana kuti inini ndikabva kubasa, imimi mochita mabhalansi ekubhenki. Vatagire chimwe chinhu chinovapinza mubasa rauri kuita kuti muite muri vaviri. Nokuti kana waita breadwinner uri kufadza shamwari dzako chete. Ndodzinenge dzichitaura kuti uri kudyiwa, isusu hatibhadhari kana magetsi, isu hatimbori. Ukaona usingabhadhare magetsi ipamba pako, usingazive foni ipamba pako, aiwa tine urombo kadheni uri dofo. Vadikane, mukupera regai nditi, Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Mwari ngavakuitirei nyasha, varopafadze wanano dzenyu, varopafadze kudanana kwenyu. Ini munozviziva kuti kana toita zvinoendeka zvikuru sei, tiri kuno kuBhorodhero chiringazuva chinokwirikidzana nesu zvakanyanya. Chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata ndine